Alo, Dian? The long man. Long man zilisi? Hapana zvakadhakwa izvi. Usadaro shakona kanza wakabatwa kwajecha wakadhakwa inda. Angatori ma1 shamari. Ma1 shamari kuno kundotori ma1 kuno gogo shamari zvakatondipuresa shamari Pfungwa dzangu ma1. Saka pana madhireri. Ndaiti tipinde mustudio shamandamborekodha zvimasongo zvangu zvimashoma. Handiri ko studio. Asaka isinyaya ndikaita simbi zvike ndamutikisa zvinhu zvangu zvakasvika. Kachongwe entertainment. Pfungwa dzangu hadzina mufaro idzi. Pfungwa dzangu hadzina mufaro ini. Pfungwa dzangu hadzina mufaro idzi. Pfungwa dzangu hadzina mufaro ini. Kune chitekete ndiko kwandinobva. Kune chitekete ndiko kwandinobva. Vachikomba navafoli mapromotasi vachikomba navafoli mapromotasi vachikaka kuna vajeki. Tinodada navo vachikaka kuna vajeki. Tinodada navo jaravaza mudhara. Rakamuonaka jaravaza mudhara. Rakamuonaka vamachongwe navakandela. Baba na sekuru vamachongwe navakandela. Baba na sekuru siyakajamba. Akiswa mchanga mudoro sekuru siyakajamba. Akiswa mchanga mudoro ndochema baba vangu. Ndokaenda ndochema baba vangu. Ndokaenda. Pfungwa dzangu hadzina mufaro idzi. Pfungwa dzangu hadzina mufaro ini. Pfungwa dzangu hadzina mufaro idzi. Pfungwa dzangu hadzina mufaro ini. Vane nyonga simuchembo matera angu kavane nyonga simuchembo matera angu kanjelele na nemangwe. Jwana sekuru njelele na nemangwe. Jwana sekuru sa ine mbuziya. Tinodada navo sa ine mbuziya. Tinodada navo vamachongo vakandela. Baba na sekuru vamachongo vakandela. Baba na sekuru kwetu kwa matwazo. Ndiko kwandinobva kwetu kumatwazvido. Ndiko kwandinobva sekuru wose yakajamba. Vakasira mushonga mudoro sekuru wose yakajamba. Vakasira mushonga mudoro ndochema vangiwani. Ndiyo akaenda ndochema vangiwani. Ndiyo akaendawo. Pfungwa dzangu hadzina mufaro idzi. Pfungwa dzangu hadzina mufaro ini. Pfungwa dzangu hadzina mufaro idzi. Pfungwa dzangu hadzina mufaro ini. Takurei naye lizve vanondisimbisa. Takurei naye lizve vanondisimbisa. Kachongwe na Nokia tiriyo magometi. Kachongwe na Nokia tiriyo magometi. Iko kalaifikacho isu tinoita. Iko kalaifikacho isu tinoita. Babazara na mukanya ndiona sekuru. Babazara na mukanya ndiona sekuru. Vana baba faitoni ndiwo masabuku. Vana baba faitoni ndiwo masabuka. Ndochema landani nyimo. Ndiye akaenda ndochema landani nyimo. Ndiye akaenda yo. Kachongwe Nokia what? Kachongwe na Nokia what? Kachongwe Kachongwe Kachongwe
Kachongwe mpana Pfungwa Kachongwe Kachongwe mpana mati Kachongwe iwe Kachongwe Kachongwe Nokia senga mudodo Kachongwe chiraiva Nokia senga mudodo Kachongwe chiraiva Kachongwe senga mudodo Nokia chiraiva Kachongwe senga mudodo Nokia chiraiva Kalaifu kacho senga mudodo Kwekwedu chiraiva Kalaifu kacho senga mudodo Kwekwedu chiraiva